muchiromo. Claim iri kuti Silent naHebert uyai pamberi pedare rachangamire dotito mupindure nhau yekutuka zvinyanzi uye kurwisa vanhu muvillage. Kutuka zvinyanzi uye kurwisa vanhu muvillage. Andichonesapo tipire chinzo pamusoro ichangamire waiva uri musesondo wakatanga vanawo kuti ndivaone kuti vauya vakanga vari kwavakanga vari hameno kwavakarimira vasvika vamumusha vadzokera pamba pavo ina ndinokuziva kuti vauya vakatanga kutuka vachitukira singazivi kuti vari kutukana vachituka vachitaura vari pamba pavo ini ndomugwagwa wandaifamba nawo ndichienda kusondo kuchiromo chechieni yeunited saka ndakaona vachituka vamasabhuiwa ndovakaita izvo vari kutora vatorwa vachivapa magadheni vachinyima isusu vana vemuno tipowo magadheni masabhuiwa zvino ndafamba ndikati ndidarike here mwoyo wangu ukaramba kuti ndidarike ndikati no bheta ndimire ndimubvunze ndakamira ndikatimira panzira ndikati kwewe uri kutuka kupopota uri kutukani kupopoterani iwe kuenda kwako nekudzoka kwako ina handau kuziva iwe asi uri kutuka uchipopota chii chauri kupopota komana akanga achipopota ari pamba pavo akabva ati ya ndimonga ndichidi ndichitsvaga ini shuwa akananaira kubva kuya kwaanga ari kuya kumba kwake achiuya kwandiri kunzira ndikambofunga kuti pamwe mukomana uyu ari kuya kundikanganisa iwa kuti ndikaona kuti hapana zvaakaita akuya vakabva vauya vari vatatu iye nemunina wake netumwe twana tudiki tunina tudiki achisvika uya akanditaurira Silent kunzi mimi asekuru mimi muri kupa magadheni vatorwa vemuno muchinyima isi vana venyu muno handizivi kuti sei muri kudaro ndikati zvakaitwa nani ndianakautaurisa nemastendi mukuti nyima futi ndikati no stendi shamwari ndinayo stendi uko dzigere dzandikataura nachief yatikatongwa pashango apa kugera hakuna vanhu handi ndikuratidza ugarewo ikoko zvikanzi aiwa ndinoda kusaiti kokuno tapedzapo manje ndopandikati kugadheni pauita gadheni unoenda unosecha nzvimbo yako kuna karuya anotaura mwana wasecha oga waona kuti apa ndingagone kuita gadheni rangu ragati ndopaunenge uchiunotuya pakasiyiwa nevamwe kwete kuzonotora pemumwe asi pako kana wadaro uya uchitaurira ndoya ndokudi tokumakira kuti abata wakadai aizvizvi hapana anomborambidza munhu gadheni paya zvikanzi naye zvikanzi apedza shuwa akati amaita zvenyasekuru chakupai $20 kwana mashoko amataura akanaka stere ndikati iwe nyasoita zvinhu semunhu ndasimuka ndichienda kuchechi uyu akasara akagara paya asara agere pamba kuti vainwa vaita sei handiziviwo asara chizotaurawo zvemashoko amwe aitaura akadarikidzira ndaenda asi ndadzoka zvakare inini kumanhero ndarara ndakunorara ndakanzwa kuti kuma5-6 aituka zvakare futi achita kuti ini panapa inini handimbocha chimwe chinhu kana makadii zvenyu kana mukadii Sifas ndiye akatsvagani sabhuku mudiki kwandiri ini saka ndiye akapa vanhu ava zvigaro izvi achinyima isusu achipa magadheni ndakati ari kunyepa magadheni ndii ndakapa uye haana zvaanombosira zvemagadheni Sifas wacho akazorebesa tinosvika pamurasikadheni sabhuku ngende pane nyaya kuti vakadai vakatuka zvakadai mumwe wacho akazodai zvakadai tobva taita kuti makurukota vadzikire vakandiinga kuti kunga kwavakaita ikoko vakanga ari iwe mudiki wacho akanga aine doro rake kumaoko mwana mumwe mudiki anga aine banga risina chibato uyu mumwe wacho akanga aine chisimbi chehanduru rebhasikoro ndopa ndikasvikotaura nawe papa ndopa ndikaona kuti vakanga vaita zvengozi vapedza pamanje nanhasi weizvozvizvi vachitaura kuti kana kwaunomangara kaenda kupa hakuna chatinombotya ndo zvandingataura ende vazhinji vakanga varipo kana vadzimai vanga ndinawo vanozvisiva futi ndanzwisa nawe isabhuku inyaya vaituka imisabhuku andika nekutukawo muvhireji nokurwisa vanhu ndo zvamajekesa ka inini kuziva kwangu
ndakabuda 2017 machiromo kuti ndizodzoka izvozvi. Ndakadzoka ndokubva ndaona garden ranga rairimwa naamai vangu muriwo rakachaiwa zvidhina. Ndini silent. Rakachaiwa zvidhina nevana vasekuru. Ndakandosangana nasekuru shuwa ndakanoti sekuru ndikuda garden rokuti nditowo muriwo reri racherwa nevanhu rasvika pamatombo. Asekuru vakanditi garden ndinokupa zvisina hondo mukati zvisina kana kupopotedzana nawo. Isusu asekuru vaienda kuchechi. Vakabva vaenda kuchechi. Asekuru vari kuchechi musi watakumbira asekuru garden. Baba vangu vanga vasati vaona mwana wangu mudiki ndiwanga ndakauya kunoratidza mwana. Tiri pamoto tichidziya moto kuma 8 dzomanheru. Baba vachibva kumashops. Ndakabva ndati baba uyai muone ndauya. Baba vangu vachisvika vachigara pamoto. Pamoto pangatiri pakatanga kunokandidzirwa matombo. Pangatiri adzimai vangu vakabata mwana anga rumaoko ndiyakaposwa nerikeni yekutanga. Muromo inini wandiri kuziva wandiri kutaura kana ndichinzi ndakanyangadzira wandisingarambe ndokuti matombo yachikandwa. Ndakataura kuti munhu ari kukanda matombo patiri kutandara anokundiwa kufunga nembo nokuti wona takaungana pano wanga wakutema mwana mudiki. Kwese ini ndapari ndauya muno nhasi. Mangwana acho kuseni ndakabva ndanoshedzwa nababa ari mwana wa baba wasekuru ava vachinditi anzi waituka asekuru vachireva baba veava vasiri asekuru ava. Ndakati aiwa ndakataura shoko rinoti nokuti taikandidzirwa matombo pamba ndikuziva kwako izvi. Right. Pane pandavu ndokubvunza iwewe. Bvunzai. Ndepekuti asekuru ari kuti ndakanzwa nditi muchitaura ndichienda kuchechi. Nditi muchituka. Vachienda kupi? Kuchechi. Papa wabvumirana napo yakati waramba. Ndabva ndatuka. Patakasangana pamusoro. Vachienda kuchechi. Asekuru vachienda kuchechi. Andina kutuka zvekuti dai ndakatuka dai asina kuvati ndikupe $20 zeti. $20 zeti. Wambonzwa kuti vataura kuti ukazotaura sei. Vapedza kutaura zvokuti iwewe ita so munhu. Garden izvozvi stand togona kutokupa. Garden ukaenda kuna Kariyana ukatarisa ukawanawo paunowana pakatambanukira iwewe pasiri pemunhu ukauya kuno ukatiudza tonokupa. Ndopa ukati ndotenda nemashoko amataura ndichakupa 20. Wazinzwi? Okay, iwo ukakandidziwa uri pachoto pano mwana mucheche mukutorongawo zvenyu mashoko amuronga nababa wako baba kanda matombo paukamuka kuseni idanho ripi raukaita pachiitiko chikakushamisa chakadaro. Asekuru pavakaenda kuchechi avada kunodzoka musi woyo ndakanoenda kunobvunza adzimai wavo zvakanzi asekuru venyu vakaenda kuchechi kwasosei. Mbomira ndati danho raukaita panyaya yekuti wakandidziwa matomba. Ndakada kuti ndiende kunoudza asekuru vakanga vasipo. Sasabu? Hakuna vamwe. Mumwe sabu. Chakazonditi pamusoro iyi. Chakazonditadzisa kuti ndiende kunoona vamwe sabu. Baba vangu inini vari baba vangu inini ndo vakandishedza kumakura vari muzukuru wasekuru ava. Vachindibvunza kuti wanzi watuka baba vangu. Regai tinoramba tichipedzerwa nguva anogona kuwanda ndikagunwa tichitoona zvedu. Ko mwacho nawo yakamira sei? Uyu. Imwe chete nyaya asekuru neuyu. Nyaya yeuyu zvimwe chete zvazvo kuti uyu aitokuta mukoma kutaura kubatsira mukoma wake. Waitobatsira neka. Pana imwe chete iyoyo. Yaibatsira mukoma. Mairi pamuri kuti kona yako ma. Ana sabhuku amwa. Ndidziona sabhuku. Ndaikuona nyaya inogona kupedzwa nokuti aituka vakomana ava indiri kure navo handitozwana vakatotuka vari kotangira village ndikudhuzira kutara uyo aripomunyina akandisendera meseji kuti kuno vakomana ari kutuka kunoku ndikati yosho vatora audio kana une foni inotora kuti zvisazonesa nobva ati manje ndinokambuzi angadei ndiye anofanira kutotaura nyaya Ndaitinzwa kutaura. Nyaya yakaitika ndinofunga isusu takanga tine meeting yedu naSABHU. Tiri komiti yaSABHU. Kusanganisira ivo mukoma vari kubva kutaura. Tabva kuita meeting yedu ana mukoma vakabuda vakaenda. Takazosara isu tiri 4. aSABHU namai vangu neni nevamwe SABHU diki inonzi Kurechena. Takazosarawo takukurukurawo dzimwe nhau dzaitaura semunhu aidawo tsamba.
vachitaurira sabhuka. Tiri kufamba kubva kumba kwasabhukuyo takasvika kumba kwababa vekomana. Panongori pedyo nepedyo, inini ndiri next door vakomana. Saka tasvika parodi papo ndakamira nasabhuku mudiki ndopatakanzwa vaakutaura nevakomana vachituka. Ava vakati aiwa tisi kutuka imi vasekuru tiri kutuka Sifasi. Saka ava vaenda sabhuku ava ndakafona ndakavabvunza ndikati ndara hanzi chiine vakomana ava ngaruti vari kutuka Sifasi. Ndikati aiwa pakanaka. Atagara kumadeko zvekuma7 vakatanga kutuka futi vakomana vakutuka. Uyu aitaura nyaya yekuti makajairira kuita baba vangu chirei munoita zvamunoda, zvino ndadzoka inini mwana wacho munotuka baba vangu muchidii. Ini ndakangobata nyaya dzacho kuti baba vake vatukwa papi. Tine patakabva kutaura nyaya baba vake uyu zvisina 2 months kumashure tichivaudza nyaya yekuti vakarima murodhi ngavasiye rodhi vasavhare rodhi. Akauya baba vake takawirirana zvisina kupopotana. Baba vake vacho vakazonodhakwa vakadzoka vakutuka ini madeko ake. Handina kana kudaira. Nhasi vana ava vakuya vari kutuka. Maita basa majika. Ndozvanamboda kuti murume waenda kuwada hake tichigunu asi tichidi tichimuona. Murume yakatuka zveshuwa. Ndambonzwa hangu achibvuma kuti kutuka ndakatuka ndakangotuka zvokuti munhu aita izvi anenge imbwa kuti anenge imbwa. Kungoti munhu anenge imbwa usingashedzese zvinokanganisa chinhu. But akatuka murume uyu ndozviripo ndochokwadi chiripo. Saka unhu ihwohwo hatitouda. Vanhu vanoti kana vachinge vadhakwa netumbwa vopota vachitukirira muvhireji. Vamwe vanenge varara vanenge vazorora. Zvinotonzwika kuti vana vepanhenga ava ndivari kutukirira. Saka izvozvo hazvidiwi. Vamunenge muchizvidza masabhuku enyaya kuti vanenge vasingagoni kutungamirira. Saka tiri kuti kutuka makatuka ndobva makubatsiridzana. Apa inyaya ichiti kuti wangoda kuti pakakandwa matombo ndakazenge ndakuita sei asi kunzwa unenge wakatuka masikati wakatuka kuti kumanheru zvareva kuti kutuka chaiko chaiko kuripo. Nyaya iyoyo ndakatofonerwa but tinda kutanga tati nyaya kana yaya kudare titenge yanzwika but yaitonzi varume mimi manetsa muvhileji mamunogara nenhau yekutukirira. Saka izvozvo hazvidiwi kana makagarisana muvhileji zvekutukirira. Wongoita rumbo rakanaka kungotaura kuti handina gadonzi handienda ndotsvaka paunoda. Kunzi ndotsvaka paunoda kana wapawana wouya toenda tese. Zvakaipa izvozvo ndosabhuku kuti wawa kutuka. Hazvina kunaka zvinhu izvozvo. Zvikunzwika. Ndinoda kuti ndiani wakona muningina. Vhireji yenyu takakura sei sabhuku? Rine vanhu vangani? Vhireji ramunotungamira imimi rakakura zvakadii? Mune mahousehold mangani? 90. Savandambudzi mbiri ka kuti vakwane wana ikwane. Sandambudzi mbiri imimi dzambopana kutsvaka nebhageti rehupu nemadumasi nemafuta. Zvikunzwika. Ndakupai 1 week yekunotsvaka zvinhu izvozvo. Ndida kuti imi mupiwe panopera svondo moshedza vhireji rese. Because vhireji rese rudzi zati varume vanotukirira muuraya dzese mbudzi dziri ngani dziri mbiri nebhageti racho rehupu nemadomasi zvese nemafuta mopiwa panopera 1 week nesaudi mobva mari mashedza vanhu muchitaura nhau yekuti zvabviswa nevakomana vainzi vaitukirira vakatongwa wani kwamambo. Zvikunzwika nhengisabhuku ndozvandikuda chete kwamambo. Handichandodada kuti mbudzi dzidyiwe kuvhireji vachazozvipamidza kuti wazvinzwa vakomana zvinoda mbudzi 2 chete dzandiri kuda kwamambo. Handichandinoda asida kuti munoenda runyararo chienda pamuchende yavo asi vana vataura chokwadi pamberi paMwari. Matombo isakakandi ndakaposa ti madzimai vangu varukwawo wanzwa zvataura here ava ndakanzwa kutukira vhireji. asekuru ava mukutaura vadaira apa izvozvo varukwa ndasekuru vedu tatopedza kudhara. Shuya yapa muri 2 apa pugama yapa muchisabhukukumbira regera achazvipamidza zvekutukira muvhireji. Ndivazokupai gadheni pakanaka nemauruda zvese zvipo zvakanaka. Kana usina havakwanisi kupa gadheni riro. Endai apa mungoti sabhuku tiregererei tiri mhuri yenyu tiri vana venyu tiregererei kutuka kwataita. Hatichazvipamidza kuti endai apa. Changamire pamusoro. Vasati vasumuka vakomana.
kudivi rangu inini ndiri munhu ari kunyanya kutotukwa nevanhu ava vana vemwana wangu vazukuru vangu ava ndikubva zvaravo ava vakomana ava ndachida kuti nyaya yavo ichipera ndiri kutoda kutsamba munomu ndoenda nayo kupolisi ndoda kuti ndipihwe protection order kuvakomana vakutaura kuti chero yakatopera pamambo toda kutyora gupo tokusiya uri pawiricheya handizve mhosva yangu navo vakomana ava tatopedza da kuzozora kunotyora gumbo iri nengi mazuva andataura regerera sekuriti mburi yenyu hatazvifambidza sabhumo varegererai mburi yenyu hatikuva zvimizo endai muvakomana Vai já passar 100.